kuti muri ngoda ndiko kuzanga ndichipika zvamunhu. Yeah, my name is Sentinel. Right. MASTANDS atanga naika. Yeah, arotanga MASTANDS. Ndi kuno. Yego. Titanke nomjinga. Wabereke musati kome kana hapasebenza anoti Fatima ngabhatera. Fatima wemafuta kuno. Anoti Fatima ngatere. Nezvakava musindapindi. Fatima uya. Fatima famba toona sendi kana. Mira ikoko. Mira ikoko. Pakandwa dombo ndo pari kuenda pegirenyi. Fatima tasa kuno. Pakatika tukaenda kule tupona. Bye papa. Sakuna nene munhu pakandwa dombo ipapo. Pakandwa dombo. 1 2 3. Bana. Sara bana ndo pasende pakwazisoka. Atina nguva. Sara papa. Mukombe ere naye vedwe. Fatima istage yako yoyo mira ikoko. Right. Saka naye matomba yanogoborwa kupiko. Patori nebasa shwani ngavakiremba mugomba makadai. Inenge yakutonzi strong foundation here. Matrasa ntere. Zvimosamira nevanhu nguva yakareba kani. Matrasa uyafuna kune murume wako. Kana wakwanera. Chikumbofamba sei? Mira ikoko na matrasa. Tererai nhano dzarichaverenga panapo. Yatsotarisai. Mira ikoko. Yazapeki. Up. 1 2 3 4 5 6 Right plus 8 9,3 kadomba. Jimos. Jimos atomboenzana nevanhu ngavakuteerere kana kwete kuteerera zvavari kutaura. Endai nevanhu square. Ana matrasa famba ika. Next. Mchaneta. Akapotuya nekunoku kani enda norodi yabva Jimosi. Hande tosangana kutoiletu. Haitai action. Right, mira ipapo. Right. Makatarisa here. Tirikuona kwa muri kuhanya. Tarisai pegi renyuka. Takawanderesa. Mapegi up. Manya iko kandi kwa dombo munoona. Right. Muri kunonoka pandiri kumirira ndo pari kugumira tende. Vai madzokera vanopiwa vamwe tende nyuri kugumira panapa. Right. Yoshiola. Ngatiteere kuno Apoloso. Ko zviri kumbofamba seiko? Ndo pari kugumira. Apa ndo pari kugumira tende yenyu. Pana padaswa road kani. Yoshiola. Yakuno. Apoloso. Nguva. Fambisai. Beri famba ende pana Dimusa. Ndotanga nawe ipapo enda nekoko kri. Why? It's big. But where is it? Mapana uko. Tani mapona. Baba. Yeah, it's big. But where is it? Pana magedi like magedi. Sport vana, nene vanhu. Amuna vana here. Ayo, stand card, stand party. That is sport. Akumana. Akadura machitore nevanhu. Tachipuro my idea yekuti muri vanhu veHurumende. Receipt. My idea. That is receipt. My idea. Kama ndo MASTANDS achiona kuti goti chiso zvova But vari kutizei vana. ipapo speed yavari kurova ndio yakutongondishamisawo. Tinogonenge tajutiwa. Iyi haisi risiti kai. Panzi chipa. Hanzizo, shona, tuping. Hazvo MASTANDS izvo. Apa ndounozwa kwidibirwa. Isusu hande kucancel. So confirm kuti sure aboza. Wakubona madzodza. Speed yavari kurova iyi. Aiwa. 49,000. Imagine. Yeah? But wambona fast yakatirwa netinda. Katsotsi. Imagine toda kuvasungisa manje. Ndo kanga chifura mudhara wewe mudhara ngani yetu yayo. Speed yako, ko speed.
Ndipo tete panapa ndipo. Makade nyama. Tipe makadiyo. Mai masimba. Tipe makadiyo. Amaika. Isusu tine varume 2 watukutsvaga. Panapo atakana waitikisa mastands panapo. Tuso. Tasingoti vabudo panze panapo. Tivaona. Varume vavo vamuri kutaura vamwe vairi so. Vane vamwe vatomboyo vachina dzvavo. Vakauya panapa Sandi. Vachikumbira pekuzorora ndikati vabuditsirawo pachena kuti vagare. Munoona Amaika. Munenge mune rimwe yarume vavo. Munoona amai vavo. Vatamba neso. Anytime ndo munogona kusuwa izvi. Nyara nezvenyavu. You can sue you. Ameka na muri kunyeba ka. Ini ndikuzaitira china mapoto avo. Vachaenda ku. Handitomboziva ndozoutenderwa kusenza. Ande police. Kunyara yama. Ame ndilongokudze mashoko mashoma. Kana muri kunyeba. Shuwa ndinoriseta mpoto menyu. Hamundizive zvakanaka. Imari yatakabvisa wavolosi. Imari pangu ndati vakauya vachikumbira pekuzorora. Saka muti imi varume vamuzere navo. Handivazivi. Vavolosi nadzimai ndati kana mai ava vari kunyepa. Isusu takuzonoikwidza kumatare ezvimhosva. Handiti hakuna rengi yatingazive ofisi panapa. Kana makadya mari nevarume